Munzwei Onias Boora. Nhoroondo yangu yakamira yakadai, tinoda kutera madzimba amudhara. Baba ndofunga waita zvemadhirama. Wachita zvemadhirama wakatidzidzisa. Zvemadhirama wanga wane nguva yedu yekuti waitidzidzisa sewakomana. Wachiti mutambo uyu unofanira kuti muzokutedze usawe uchirowa. Saka ndakazvifarira panguva yazvo iyoyo. Muchitaita nguva nawe yekuti waitidzidzisa munofanira kunge muchidai. Uyezve musadadirirwa kana muchinge matanga mutambo uyu. Kuzvida ngakuve kuri kushoma. Muore kuwane respect kune vakuru venyu vanenge vari muindastry iyoyi. Saka ndakaratidza kuzvifarira, nawo ndakuda kuti ndipinde mazviri. Ndokunyanya kwandiri zvepandiri sofa. Inini ndiri mwana wemukoma, asi kushaya kwakaita baba wakatitora kwatisa pamwe chete. Ende zvaisaratidza kuti takasiyana. Chavada kutekera taura icho, wada kutengera tanaka kana tanatswa, waingotitekera tese pamwe chete semwana wanyamu. Nini kuti pekutanga ndakatanga 2010 taipinda muzvikoro titori nataura ibora, tichifamba muzvikoro, but taitambirwa zvakanaka muzvikoro macho. Mungadaro muine mitambo here yamati manyora yamunoti mimi munoshuvira kuti dai makwanisa kunge muchiitsikisa? Mitambo iripo. Mumwe chete wandakanyora sofa napawamini mari yapera ndiye yaitibatsira pakunyora. Unonzi mutambo uyu wamakanyora? Unonzi dambudzo, kushungurudzwa kwewana mudzimba. Mainyanyo kutarisa chii tichitarisa kushungurudzwa kwevanhu? Tichitarisa magariro ewana. Kune vamwe vana vanogona kuchengetwa dziri nherera nevabereki vasiri wavo. Saka zvazvinozoita ndezvekuti vanogona kupiwa mamwe mabasa vasingafaniri kunge vachiita iyo, vachitofanira kutori vanhu vakuru. Saka zvinhu zvaitishungurudza magariro nekuona kuti mabasa ari kuitiswa vana haasi zera ravo. Ndozvakaita kuti ndizosvika kuti tinyore dhirama iro. Dambudziko ratakasangana naro nderekuti takazoshaya sponsor vanotisimudzira kuti basa redu rienderere mberi. Namba dzangu dzerunhare 0776 717 224. Mungadzokorora zvakare? 0776 717 224. Chandinonyanya kupa kune wechidiki ndechekuti ngative tiri vanhu vanoteerera, uyezve tiri vanhu vanoshanda kumabasa emaoko, hatinozvishandira tega.